Makadii vazukuru vangu vari pasi pese? Hanzi aiwa gogo, tinozokuwanai tatambura nekurwadziwa. Hamuwanike wanike. Ndikati aiwaka, zvamauya kudai mive chivhitivhiti. Regai nditaure nevazukuru vangu ndisangane navo. Nekuti vanoti aiwa gogo hatikwanise kutaura nemi gogo. Gogo tinozokuwanai tatambura gogo. Ini ndinoitwa gogo Nzou. Ndichishanda ndiri bato rechivanhu. Kwandiri ndinoti hakuna chinoramba. Kana chakagadzirwa nemupenyu anofamba, chinogadzirwazve nemupenyu anofamba. Ungave uchiti haa ndashaya mbereko ini. Hakuna akabarwa achinzi abereke. Munhu wese anobereka. Hakuna akambonzi aiwa uyo ane mbeu shoma. Kana iri shoma inotutsirwa. Ungave murume, ungave mukadzi, nekuti kushaya mbereko chete vazukuru hakuwanikwe kuvanhukadzi chete. Kana vanhurume chaivo vanonzi aiwa hauna mbeu yakakwana. Ini kuno ndinoti aiwa unotutsirwa mbereko uchibara mwana wako. Kana uri mukadzi ndizvozvo unobatsirika zvakare uchibata mwana nekuti hakuna akasikwa namusikavanhu achinzi haabereki. Aiwa gogo, ini ndaita gomarara ndoyamunoti kensa. Pasi chigare chigwere ichi chakagara chiriko. Chaimborapwa seiko nhai vazukuru vangu? Chairapwa nemakwenzi? Ndo akasara muno mudare aya. Saka ini ndinoti futi chinorapika. Andamboreva zviya kuti hakuna denda rakabva ririko rinonzi harirapiki. Mumwe akati ah gogo, ini musoro kana wakundirwadza ndinoita kubuda nemututu nemututu. Ndinotadza kana kuona kana kushaya pekupinda. Kukunzwa vanobva vati aiwa muzukuru, pasi chigare vaivapo futi zveka vairwadziwa nemusoro iwoyo vaitorapwa uchipera. Naizvozvo nhasi ndinongorapa futi uchipera. Zvikanzi aiwa ini gogo ndinoita remukute ini ndinochera pasi ini. Asi aiwaka mamisha atinobva iyi ine mhepo dzakasiyana siyana. Vamwe vanenge vachiti hauna chaunobata, ungachera wachera ukachera wachera vazukuru vangu. Asi pasi chigare machangamire aichera achibata. Panoitwa kanheuro wotanga wasuma varidzi vedunhu wepauri kuda kuchera mukute wako wosuma kadzinza rako isu topaombekaka kupauchika kuti pawanike kazvinobatika kuti kana wacherawoka wobatawo kazvinoita vamwe. Iye ambogadzira uye akati iwe hauna chaunobata, hakuna chinofamba, ungachera ukacherazve. Imhiko kaidzo? Aiwaka, ini ndinoti aiwa dzinosunungurwa, hakuna chinoramba. Vamwe vanoti aiwa gogo, chero ndikanakidza ndikafadza vazhinji sei, kana ndikagonera munhu zvinengei, gogo mangwana anondipandukira ini. Gogo kana ndikaenda ndichisekerera zvinengei, kana ndikange ndasvika pane chaunga ndinoita kunge ndisipo, ndine jambwa, ndine munyama gogo ini. Unobviswa. Munhu anoshambwa. Woonekwawo pane vamwe. Wodiwawo nevanhu semadiro avanozviita. Ko iwe unoda kungoonekwa semhuka uri pazhinji pevamwe kuti zvadii? Imhepo idzodzo. Shambwa munyama wobva. Kukangonzi kwaitika guwa munharaunda yaunogara, zvonzi haiwa ndimai vaya, iwe nepo wanga usipo, wanga utori kwawanga uriwo zvako. Zvonzi haiwa muchembere, ndaita pwere yangu ini. Iye zvino munoti hakuna nhova vazukuru, makuiti dehydration. Unongozoona mwana aparara. Kuno kuna gogo tinoti aiwa inoturikwaka. Zvikanzi aiwa gogo, ini ndinoti ndikangobata pamuviri pangu pabva. Gogo ndikati ndibare mwana afa. Ah, zvino iwe ndiwe wakanzi uzvarire ivhu here? Vamwe vachibata vana vavo. Zvinogadzirika vazukuru wee. Mukati menyu imomo mune mumwe anototaura kuti ah, ini ndane vana vatatu vari pasi. Ndaneta kuzvarira ivhu. Ini ndinozviramba ini. Kuti kwete, hakuna zvakadaro. Imi vazukuru vangu rume vechizvino zvino, misana yapera. Pasi chigare vaidya makwenzi vachichererwa nana sekuru vavo. Imi yezvino aiwa mukange makabata hwechingerezi hutsvuku kungomwa vaye vanomwa huya hweizvi ndowamunoti ana yaga master kungomwa kusvika kudumba ah rororo hope utoita kuzomutswa uchimutswa wakutovhunduka misana yafa magogo muno zvirimo kudzokera kuita kakomana chaiko unotonzwa nekumutsa kuti aiwa achihera mukai aiwa amasivanda achihoro mukai kwete zvekuti vamasivanda ndivo vanototi nhasi hamumwe pamwe kana musina kudhakwa ka zvingafambe muno mumba ndo maka maakuona chipfambi chiri kuwanda muvanhukadzi vari mudzimba umu vazukuru vangu muri kuwandira kumakorwa asi kunonzi nagogo makorwa aya tikamaisa zvemusana aiwaka hakuna chinowanika mumba mako ina handibvumiri zviye zvinonzi gomba rina mwana wakupiwa vana vasiri vako ka nekuti makorwa aakuparadza aya asi haisi vega kamusana inowanika kuvanhurume kana kuvakadzi kune mumwe wekuti akada kugara kudai yowe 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 anoita kutonga netsono padzanapa mumwe kuti angosumudza kadiki diki yowe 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 unoda zvekurapwa Vamwe ndo vaakuti achitekaira kudai makumbo anorema, kupisa, kubaiwa kunge wabaiwa tsika tsono. Gogonzo vanoramba kuti waimbofamba seiko makare iwe, chiuya timagadzire makumbo ayo ufambe zvawaita makare kare. Hanzi haina handiroorwe gogo ndakanzi aiwa ndine murume wangu kare ndoya munoti spiritual husband ko vamwe vese vari kuroorwa ava vakaita sei zvinogadzirika muzukuru wangu ini handiwane mushando gogo ini handiwane basa ndanzwa nekutambura gogo asi ndakafundawo wani zvinoita vane vevamwe kungosvika pano zvinonzi aiwa rakapera rakazara aiwa tichakukaidza asi mbombombo hapana chabuda wawakatofunda naye iwe haatone chititima haatone madumba iwe hauna chauinacho mumwe ayo hanzi aiwa ka ane mukoma ari kunze ka kumazururandi atumirwa tsatsa avhura ndiyo kambani chitekaira wee kambani wee hakuna zviri kufamba chitengesa ka zvawahodherwa iwe hakuna chiri kufamba ijambwa iroro wakapikirwa iwe ukanzi hauna chaunofa wakabata e wapiwa tsatsa zvitare zvekuti uvhure kambani asi kambani ichi hapana chiri kufamba nekuti kune ari kuti tamba tamba chidembo muswe ndakabata hauna kwaunosvika iwe zvino gogo vari kuzviramba akuti hakuna chakadaro gogo vanobva vati hondo inopera nehondo hakuna chakagadzirwa nemunhu chisingagadziriki hanzi aiwa kamuchembere vabereki vedu vakaparara tiri vadiki asi vakarohwa nechihwerure cheusiku vaita vachiva vehukama vanga vakamusha asi pamusaka pemusha uyu ndowakavaurayisa wabva watorwa kutaura kunesa hatisina pekugara takungonzengereka gogo vanotaiwa ka chinhu chimwe chinhu nechinhu kumuridzi wacho hatidi vapambi pfumi nekuti iwe uri pwere watorerwa munda. Tinoti aiwa kana wanga uri wako ngaudzoke kumuridzi. Ezvino kwaane tsvera. Vamwe venyu munenge makaenzera. Vamwe vachirima, vachirima, chiisa mbeu pasi. Wakaenzera zvako? Kwedu kumakorekore tinobva tati manhedenje ayaya. Uri kuvimba kuti une tsvera. Warima warima hakuna chabuda. Uya anga akaenzera uya. Aiwa anokuta goho rakanaka. Gogo vanoti hakuna izvozvo. Wakasenza ka iwe? Unofanira kudya cheziya. Hapana chaunofanira kudya. Hanzi gogo ini ndavaka musha wangu ini. Asi hausi kugarika. Vari kuita mutinhimira. Usiku aiwa tinomuka tichivhurirwa magoni masasai achiridzwa. Aiwa ndinoti hazviite. Panogadzirwazve pamusha ipapo pakagarika nekuti ndepako. Wakaipa zvakaroda kupindira. Toenda ka kuzvimambarambadzo. Asi chigare tinoti mambarambadzo. Kuchikoro uko. Kubirwa njere. Unotoziva kuti mwana wangu uyu kuchikoro ishasha. Asi kupera kwegore kudai unoona hapana zviripo, hakuna zvabuda. Asi pawaitomuratidzira iwe kana uchinyora nehomework kana muraidziri wake chaiye anenge achiti ah mwana atsvuna uyu. Asi kupera kwazvo kwegore hakuna chinowanika. Wozoenda kumabasa chaiko iwe ndiwe unenge une uchenjeri asi nekuti une jambwa rekutorerwa njere nemamaneja nevari kumusoro kwako kuti iwe wongonzi hakuna chaunoita unobirwa njere muzukuru. Kana iwe wakapiwa jambwa remuwanano chaimo kunzi haafaniri kugara nemurume uyu. Murume anongoita kunge ari kuenda kumushando, ari kuenda kumubasa. Upu upu upu. Amamoyo masara. Dzokai ka nhai baba Tino. Vakutodzima chungwiro foni. Havachatodaira. Ini ndinoti munhu wese kumba kwake ngaadzokere kumba kune vana. Iwe chaiwe murume hazvisi kuvanhukadzi chete ka. Unongonzwa moyo wako uchiti siya imba ino utsvage mumwe mukadzi, siya imba ino utsvage mumwe mukadzi. Waenda unongoti waroora pano wasiya, waroora pano wasiya. Ijambwa iroro. Usati kunaka kana kuti kugona zvinoda kugadziriswa. Tichiti munhu kumba kwake. Munharaunda maunogara, mufamily mawakazvarwa chaimo, unonongedzwa hurombwa hwausina. Kutobika doro kuti aa iyeyu ndinochema nevazukuru vanoti haa ini ndakasiiwa nemurume ndakasiiwa nemurume. Hakuna chembere yakafa isina murume. Hakuna murume aiti akaenda kumba akaenda kwaaenda kumakorwa kudoro kuhawako rega kudzoka kumba kwake. Gogo anoti munhu wese kumba kwake. Hanzi aiwa aitoona zvakanaka-naka asi marimwe zuro akangoti handichaona ini pane chandivhara meso ini. Gogo vanoti kana wakabarwa naMusikavanhu uchiona muzukuru unofanira kugara uchiona. Haa akangoti achipedza kunyora form 6 yake achingograduata akabva atanga kutenderera njere. Hakuna zvakadaro vazukuru. Iwe wakambozvarwa zvakanaka-naka ko njere dzakuzotaika kupi? Kana musika vanhu vakati uri chirema unobarwa uri chirema. Kwete kuzoremara wachembera. Kwete kuzotenderera njere wachembera. Ah, ini ndinoramba ini. Kuti kwete kwete muzukuru. Hanzi ah gogo mwana wangu anongodonha obva abuda masiriri. Ah akadaro anoita nguva akati zii takuti ndopfarika idzi dzinorapika muzukuru kwagogo nzou dzinorapika hanzi mwana anopota achiti akavhundutswa anobva ati kugwina ndorinonzi buka vazukuru rinorapika zvakare. Kwozoita vamwe vanoti ah gogo ini handizive kuti ndinogarwa here kana kuti handigarwe. Aiwa zvinogadzirika ka. Umwe obva ati aiwa gogo ini ndinorota ndiri kumvura. Magaradziva here? Ndana njuzu here vari pari pandiri? Tinovabvunza ka. Kuti ah mutonhoro here? Kana vachiuya vachinzvenga nzvenga. Toti vabude pachena ka. Kana huri hurombwa huri kutumirwa kuti husenzese. Tinohubvunza futi. Kuti ndimi here pasichigare machembere makarahwa? Ndimi here magaradziva? Vamwe vanoti ndine chivanhu asi chandinetsa nekuti vedzinza vari kuchichivawo vari kuchida. Zvinogadzirwa futi kuti zvibude pachena. Pasichigare kwaitwa reinzi zinyama. Kana muchinetserana mudzimu kudai ndaiiswa mwombe apa monzi kwete musiya. Kana uchigarwa chaizvo chaizvo waiukweta. Kana usingagwari zvaibva zvaoneka. Zvinhu zvinogadzirika. Aiwa ini ichi chivanhu chiri kungondirwarisa asi tateguru havasi kuda kutaura. Vakabatwa shaya. Ndabika ndabika. Makope angu ari kubiwa. Ndairota zvinoitika ini. Zvinogadziriswa muzukuru. Aiwa machembere angu anondirotsa machira ekumvura anondidii asi kuti ndizosvika chaipo chaipo muchembere ndopandiri kubirwa hope ndopandiri kubirwa chipo tinovasuma akatotaura navo vouya vari vatsvene tosiya ndereka tinoramba ndereka nekuti ezvino paane magaradziva maviri mhando mbiri dzandiri kuona vazukuru vangu Munhu akangotsvukirira kuso atova nemagaradziva. Akanga achigona maningi kushonga mbatya dzinodhura dziya zvakutonzi ane magaradziva. Akanga ari machirika vana, munokuziva ka machirika vana kwedu tinoti kugwata. Akanga achigona kugwata chaizvo. Akanga achiwana varume vazhinji ane magaradziva. Pasi chigare taitonzwa ngoma dzichirira mudziva. Ezvino munobva mati aiwa rega tiridze gramafoni ndo radio ka. Ko makuridza gramafoni pasi chigare zvainzi padziva pa panoridzwa ngoma deze pachimuka pakananikwa machira wani. Iyo njuzu chaiyo chaiyo inoenda pakachena vazukuru vangu. Njuzu haidi chipfambi vazukuru vangu. Inogadzirwa kuti isiendereka. Taitoziva pasi chigare isu zvichinzi a ah, anoshavira njuzu anorapa nenjuzu. Aitopinda pasi pemvura unobuda nemitombo yake midzi yake achirapa vanhu. Toda kupa nhadzuridza pafamba zvakanaka. Iri kwaGogo Nzou. Vamwe ezvino vanosvika pakuchembera. Zvichinzi mudumbu mangu gogo munorwadza. Mudumbu mangu gogo munorwadza. Zvirwere zvepabonde zvamunenge muchiti mukawana mapiritsi monwa zvinongodzikira nguva diki diki ka vazukuru chozomuka pamberi apo. Handina mhando yandinoti iyi nekuti zvirwere zvepabonde zvine mhando dzakasiyana siyana. Asi kwagogo makwenzi ariko echirwere chipi nechipi chepabonde. Vamwe vanoti ini ndinoita muchipfuva kuzarirwa. Muchirungu munoiti asthma. Ariko makwenzi ekuti uchidya inopera. Vamwe vanoti aiwa gogo mazino angu aya anorwadza. Iwe hausati wachembera hausati wadii. Ini handina rinorwadza nevazukuru. Handina kana ndinoti ngengedu. Nekuti kana ukada kuzvitarisisa pasi chigare kwaiva kusina zvipatara. Vairarama neiko vakuru vedu? Vairarama nemakwenzi aya amuri kuona akazara kudai vazukuru. Aya. Nanhasi gogo ndoavari kuraramisa nawo vanhu. Makwenzi akasiyana siyana. Uri munhukadzi kudai kupinda mugumbeze nababa. Yowe chando chaaniko kuita kafiriji mumakumbo. Gogo anoti aiwa uya utore mudziyamiri. Uya utore mudziyamiri. Uziye ka kuti kana baba vakati vabva kubasa ukavambundira vanonzwa mire kuti tititi kuti aiwa pane zvemukaranga apa. Kwete tufiriji twamunato mudzimba umu. Ndaramba tufiriji. Ndiri kuti zvose zvaungade kuziva nezvazvo unogona kubata gogo Nzou pa 0774 887 553. Ndichadzokorora zvakare gogo Nzou 0774 887 553. Handina imwe chete, ndine mbiri. Kuti ikaramba imwe unoizama ichange ichinyorwa pazasi ipapapa. Asi ndiri kuti chose chose chaunoti chanetsa tsvaga gogo Nzou. Ini ndinoti hondo inopera nehondo. Hakuna chinogadzirwa nemunhu chisingagadzirikwi. Ini ndinozviti maranga mapenzi. Chiranga mapenzi munomuziva? Ndini gogo Nzou. Kune vaya vanopondwa havangaite kakafirire kuti angopondwa atofa zvatopera. Ngaamuke ataure. Taiva vakomana, ini ndapondwa nanengini, ini ndadai ini. Mumwe anongoti akagara kudai ototungwa nenyanga kwakufa. Izvozvo muno futi kuna gogo tinotsvaga atunga nenyanga todzosera hondo kuhondo. Ndiro vazukuru. Kune mumwe anosumudzirwa mweya wakafa kuita zvikwambo zviya. Toyenzere kudai iwe hauna kana chawakabata, hauna chaunoziva. Ngozi dziri kungokuteera. Tinozorodza mweya wakafa vazukuru. Kune vanoti haa gogo tiri kuti mukoma wedu akaromba. Amai vedu ava ndo vari kutisenzesa. Mukoma wedu uya ane mari mazhinji ari kutipa maspiritual wife maspiritual husband. Ndinoti pindai mumatare muzvinzwire natateguru amhako, kwete kuramba muchipumhana muri mudzimba umu. Uyai mupinde mumatare vazukuru, muronzerwa matare kuti aiwa ane tsatsa zvake asi haana chaari kubata. Gogo ini ndine dzimwe riri kusvika pandiri rinoti aiwa ndanzwa nenyota ndibikire kabira nhai. Kuno tinoita mabira zvakare tinoita. Vaiva vanoti gogo tinoda kurova guva rinoda kupumhwa. Ndinopumha makuva vazukuru vangu. Ragarisa gogo hatingangonorirova risina kupumhwa. Zvinosumudza mhepo kaziya. Tinotanga taripumha tichitaurirana zvakawanda wanda zvatingaite. Ndiro ka vazukuru vangu. Musanangana huroyi mudzimba umu. Kuenderai mumatare titipatsanure natateguru mako. Muri mudare ragogo Nzou. Ndiri mu ndiri gogo. Ndizvo vazukuru vangu. Asi anosvika pandiri murume. Ndosaka ndati tateguru mako. Vari vonzou. Handizorigara ndirini. Kana raadare takushedza vakuru. Ndiro ka vazukuru. Hanzi aiwa gogo ndinosemwa. Ndikangoti ndisangane nemunhurume chero anga achindifarira zvinengei unonzwa akundidzimira foni. Ndikati nditsvage pekumubata pamwe anobva apopota. Kuti dai ndanga ndiri kukuda ndaida kutsvaga ini. Uri kunditsvagireiko iwe? Masare iyayo. Kungosangana nemurume akusiya. Kusangana nemurume akusiya. Tine mhando nemhando dzemuti wesare. Makare vamwe vaicheka, saiwa hatichacheka. Kwaane wekuzora newekunwa. Richibva rapera. Kune mumwe anoti aiwa gogo, chero ndakagadagara kudai ndinonzwa chiveve chinondibata makumbo aya zvekuti ndinoita nguva mumwe anoti ndinondibata maoko aya. Iriko mutombwa yeizvozvo vazukuru vangu. Vamwe vanobva vati ah gogo ndaita stroke. Inorapwa iya vazukuru vangu. Inorapwa. Hakuna chinhu chisina gwenzi nekuti pasi chigare kwaiva kusina zvipatara. Vairapwa neiko vanhu ivavo vazukuru? Kune mumwe anongonzi angotanga kurutsa, ari kungorutsa chete, ririko gwenzi rekuvhara kurutsa. Mumwe anoti aiwa ndine mabayo, mabayo chete ari kundibaya muchembere. Mumwe anonzi aiwa itsvo dzake hadzichafamba mushe mushe. Iriko mishonga yeitsvo vazukuru. Aa, kana mhopo chaidzo ona dzakati wara wara, vamwe vanotodziita kusikarudzi chaiko vazukuru vangu. Dzinorapika dziya dzichitopera. Vamwe vanoti handirwadziwe nemusana asi sikarudzi yacho hakusisina. Gogo zvinorapika zvichipera. Mumwe anoti aa muchembere ndikangosangana newe tsvimbo mvura inozara pabonde patakaenzera. Ndati zvinorapika. Haunombozvarwa wakazara mvura iwe. Murume akuita gumbo mumba, gumbo panze, gumbo mumba, gumbo panze. Zvinogadzirika vazukuru vangu. Mumwe anoti ah ndaitoenda kunguva yangu zvakafanana ndoyamunoti period. Asi gogo yezvino ndakungoenda kasingaperi. Zvinotoganhurwa zvichipera. Vamwe vanoti aiwa ndine denda rekuti mudumbu makandibata gogo ndinoumburuka ndinoumburuka. Vamwe vanoti nyon'o gogo ikandibata ndonzwa sendinotsva pano pachidunduvaira pano ndichidii. Inorapika. Ini ndiri kuramba munhu atambudzwa nematenda ini. Ndo zvakamirira izvi malanje ese aya. Ari kuchemera vari kushungurudzwa nematenda. Kuti denda rako rinopera. Saka tichiti hondo inopera nehondo. Chero ari kupengeswa chaiye. Tinodzorera kwazvabva. Vazukuru vangu, hakuna chisingagadzirise chakaiswa nemunhu. Ndati ini ndinonzi chiranga mapenzi. Chese chaunofunga kuti iwe unoda kubatsirwa, nditsvage. Unondibata pafoni dzandareva dziya kuti gogonzo 0774 887 553. Handina nguva yandisingabatike. Chero ndikave ndiri mudare, ndine madunzvi, ndine machinda edare andinofamba nawo anotokudaira. Handinawo ndinoti ndinoda ushu. Handidi kuti ndinoda vapfumi chete, varombo handivade. Ndokudai mese vazukuru vangu, vapfumi nevarombo. Ndopanobvira dare. Dare hakusi kupfuma chete vazukuru. Dare kuyambutsana. Dare kupanana maraiwa. Dare kupanana manakwe.